Morisei, guys, kurise kwamuri kose, guys, nastawe ni kapcha kana kama nanga. Vanoziya mananga, aiwa anikana tudikwa zvakanaka tapatenda pambambaira dzedu nechibage vamwano mabura nenzungu dzedu. Hai chikafu chakasonaka chose chinovaraidza chinonakidza umboona tsonzwa kuti ndiri kudya umbopinda mukicheni makarongedzwa zvakanaka pamusha pakanaka panovaraidza pane zvinhu zvose zvinongonakidza nakidza. Ah, pari kunakidza tapedza patati muchibage chedu chakatsvukirira chakaibva chakanyatsonaka guys. Unobva wanzwa kunatsonzwa kunatsoti ndiri kunzwa kuda kunatsotya so ha munongoziya chapa uenda kumunda kwenyu unoona kure green uchidya mapichisi zvose zvinenge zviri imomo guys. Vasati subscribe my channel.